Muri Zimbabwe mamuka sei mukati mezuva ranhasi. Tinodai kusangana uri musi weSunday 4 May 2025. Tichaverenga shoko redu kubva kuna Luke chapter 22. Pane musoro weshoko unotiwo Peter anoramba Jesu. Tichatanga kuverenga pavhesi 54. Inotangira kubva pavhesi 54 kusvika pa61, asi pane ndichaverenga mamavhesi mamwe ndichasiya. Vhesi 54 inoti, ipapo vakabuda vakaenda naye vakandomuisa mumba momuprista mukuru. Peter akamutevera ari nechekure. 55 inoti, asi vakati vabatidza moto pakati poruvanze uye vagara pasi pamwe chete, Peter akagara pakati pavo. 56 inotiyo, musikana akanga ari mushandi akamuona agerepo muchiedza chomoto, akamufananidza akati, murume uyu aivawo naJesu. 57 inoti, asi iye akaramba izvozvo akati, iwe mukadzi, handimuzive murume uyu. Tosvika toenda pa61. Ipapo Peter akarangarira shoko rakanga rataurwa kwaari naIshe rokuti, nhasi jongwe risati rarira uchandiramba katatu. 62 inotiyo, Peter akabuda panze akandochema misodzi. Mhuri yeZimbabwe tinoda kutenda Mwari neshoko raatipa mangwanani ano. Chinhu chandinoda kuti ndikuonesei pano, chinhu chese chakanaka chichauya chinotanga chakashata. Chinhu chese chine ramangwana rakanaka chinotanga chakaipa. Chinhu chese chichanaka kumberi chinotanga chichityisa. Mhuri yeZimbabwe takatarisana nenyaya yaJesu akatarisana nerufu, ndonyaya yataverenga mangwanani ano. Asi zvaiitwa naJesu izvi hazvirevi kuti aizofa zvachose, asi wakanga achida kuti afire zvakaipa zvedu. Wakanga achida kuti amiririre zvakaipa zvedu, isu zvatinoita, zvatinotadzira Mwari, zvatinotadzira vamwe vanhu. Asi Jesu waifanirwa kuti azvipire sokuzvipira kwaakazviita. Waifanirwa kuti azvipire kuti vanhu vese vepasi pano vagosunungurwa. Mangwanani ano handisi kuda kuti ndinyanye kurebesa nyaya yangu. Mukatarisa Jesu ane nguva yaanosungwa, mumwe wevadzidzi vake vaakanga achitemba naye, asi akanga akagara akamuudza kuti, iwe Simon Peter, jongwe risati rarira katatu uchandiramba. Nyaya yatinoda kutarisa pano inyaya yekuti kana chinhu chichizonaka kumberi chinotanga chakashata. Chechipiri chatoda kutarisa, toda kutarisa nyaya yevanhu vanenge vari genuine, vanenge vachikuti vakamira newe asi vasina kumira newe. Mangwanani ano ndoda kufananidza nyaya yedu nenyaya iri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Nyaya yenyika yeZimbabwe inyika iri muudzvanyiriri, inyika iri muutapwa, inyika iri mukati mecorruption, inyika ine vanhu vakaomerwa kusvika pokupedzisira. Asi nyika yeZimbabwe iri kuda vanhu vanozvipira, vanhu vanosacrifica, vanhu vanozvipira, vakamira sevarume, vakadzi vakashinga, varume vakashinga, vasingahwandi. Asi kana mumwe anenge ari pamberi apinda dambudziko, ndo paunoona ugenuineness hwemunhu. Ndo paunoona kuti vanhu vanga vachiti vakamira newe ndivana Simon Peter here vachakuramba jongwe risati ravira katatu. Leadership iri mugeza revolution, zvamuri kuzvipira kubuda pachena haisi nyore. Asi nguva ino yatiri ndo nguva yekuti muone kuti vanhu vanozviti vakazvipira, vanozviti ishamwari dzenyu, ndevechokwadi here? Baba Geza, ndo nguva yekuti muone kuti vana Simon Peter vachakuramba. Iye zvino vamwe manhamba chaiwo vadhirita mafoni,
unonzwa achitaura kuti Mudharageza aina Ntombomuzi, muri kutaura anonzi Nyoka yeMabhunu aina Ntombomuzi, ningi muri kutaura anonzi Madzibaba uyu aina Ntombomuzi, Mudzingwa aiwa aina Ntombomuzi. Iye zvino unoona mafoni adzimwa, mafoni nhamba, nguva yekuti kana kuti munhu ndimire naye, vazhinji yezvinezvi havachisina nguva iyoyo. Vanokuramba, vamwe vatokuramba kana jongo racho risati rarira kokutanga, vamwe vakuramba jongo risati rarira ninge chipiri. Vanhu vese ma-stakeholders vari mugeza revolution ndo nguva yokuidentifya vanhu vari genuine iye zvino, kwete vanhu vanoda kuzobudikira kana zvinhu zvazonaka. Hama dzaComrade Nyoka yeMabhunu vanozviti hama hazvirevi vanhu vane senemu yakafanana nemi, kana vanhu vekumusha kwamai venyu, kana vanhu vekumusha kwababa venyu, kana vanhu vekumusha kwana sekuru venyu, kana vanhu vekumusha kwana tezvara venyu. Hama dzenyu chaidzo chaidzo dzinoonekwa munguva yedambudziko iye zvino dzinouya kuzomira nemi. Comrade Geza, wherever kwamuri izvozvi, I know you are not at home. Vanhu vanonzi hama dzenyu vari genuine vanoonekwa izvozvi. Vana Comrade Mudzingwa, nguva yamuri kutiza izvozvi ndo nguva yamunoona vanhu vari genuine. Munhu anotora foni yake okufonera, munhu anotora foni okufonera, munhu anoziva kuti Mudzingwa anogona kunga anoswera ari painternet, anodawo mari yeairtime, ndo munhu anoonekwa kunzi munhu ari genuine. Munhu anoziva kuti Nyoka yeMabhunu izvozvi mhuri yake iri kuda mari yerent, rega ndimukandirewo mari yerent, mhuri yake inoda mari yeairtime, mhuri yake inoda kumhoreswawo, ndingovamhoresa vazive kuti ndakamira navo. Ndivo vanhu vanonzi vari genuine, kwete munhu anozoti zvapera manje ozoona akuburikira unoziva paipai zvaiitika, unoziva aiwa hatisi takamira kauti hatiri kumashure kauku. Kumashure kupi? Munhu ari genuine anoonekwa nguva ino. Geza revolution ndo nguva yainofana kuidentifya vanhu vachazopinda in the next government izvozvi right now, because ugenuineness hauonekwi nekunyarara. Ugenuineness hunoonekwa nekubudikira pachena, uchiratidza your true colors, your true identity. Hazvina basa kuti yaya comrade from ZANU-PF, buda pachena. Hazvina basa yaya champion from Triple C, from the citizen movement. Ndiyo nguva yokubuda pachena uchionekwa ruvara rwako izvozvi. So mangwananano ndangoti nditaure kuti pane vanhu vanoda kuita sana Simon Peter, vanoda kuzoramba vanana Jesu. Vatungamiriri vese ma-stakeholders vese vari mugeza revolution, this is the time to identify real comrades, real champions, kwete vanhu vanobuda pachena. Ndo vanhu vari kudiwa at this particular moment, because takatarisana nedanger. Saka waunoda kuti ambopinda mudanger iwo wakawanda ndiwani. So mangwananano Mwari ngaatibatsire, Mwari ngaatitungamirire, Mwari ngaabatsire vatungamiriri vese vari mukati this Geza revolution, vakwanise kuidentifya real comrades, real champions, real comrades, real champions, vanozokwanisa kumira nevana veZimbabwe. So mangwananano rigandipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai mangwananano Baba, tinokutendai nechipo cheupenyu. Mwari wangu mataura, maratidza kuti chimwe chezvinhu chamunotarisa chaizvo it's kuva genuine heart, muva munhu anopa anosacrifice, kwete vanhu vanohwanda. Baba hamudi vanhu vanohwanda, mataura pachena wani. Kana Simon Peter makamutsiura mukati, iwe Simon Peter, jongwe risati rarira kechitatu uchandiramba. So mangwananano Baba, takumbira kwamuri femerai mweya kune leadership yese iri mukati megeza revolution, vakwanise kuona vanhu vavo chaivo vavachazosenza navo,
vanhu vanobudikira pachena, vanhu vari ready to sacrifice, vanhu vari ready to stand firm, vanhu vari ready kumira neutungamiriri huripo, vanhu vari ready kumira kunyange pakauya matambudziko, kwete vanhu vanotiza Baba, kwete mbwende, kwete vanhu vane kutya. Baba, tinokutendai nezita raJesu takunamatai. Mhuri yeZimbabwe, ndinokushuvirai rombo rakanaka, muve nenguva yakanaka kwese kwamuri, uri mukati wesvondo, uri musi wesvondo kudai, pese patinoenda kunonyengetera, handei tinonyengetera tichikumbira Mwari, tichikumbira intervention yaMwari. Tisakangana kurangarira avo vari mukati mematurongo. Mwari akuwanirei nyasha, Mwari akuitirei zvakanaka.